kuona musha menyu iri maringe nekupumhana. Zvaita kupumhana kudaro mune urwere hwekutambudza musha. Asi maita urwere hwekutambudza muchava muine nguva yekuti vamwe wenyu wari kufamba wachikana nevanhu vasina mhosva. Vamwe wenyu wari kukana nevanhu vasina mhosva. Mhaka nechikonzero pane hutenda huri mumusha huri kuitwa maon and off, maon and off. Zviri kusvika mukati mekuti pava paine kushekeka kwedzimba kwewanhu watadze kugara kwakanaka mudzimba kwewanhu vatadze kuva waine mishando inobuda paupenyu hwavo. Asi zvinhu zvandiri kusvika mukati mekurondedzera nekuona izvi, muri mapoka nemapoka iye zvino kuda kwenyu kunoita pano. Asi chatoda kuti tigadzirise chinodikana kuti chigadziriswe mukati memusha imhepo yatiri kusvika mukati mekuona ine chekuita maringe nemachira, ine chekuita maringe nedoro, ine chekuita maringe nendiro iro raishandiswa rechizi raive riri shawi reuvhimi mumusha. Asi ndasvika mukati mekuona mhepo iyoyo yatsvetwa, haisi kuchasvika mukati mekuti iyo igadziriswe, nekuti tinoona kuti vamwe pane kuramwidzana kutoripo nekuti sedzinza nemhuri hapana kubatira nekutongera pari pamwe chete. Pakusvika mukati mekuverengwa mukati mamwe makuva nevamwe vanhu vasina mhosva vamuri kuzadzikisa mukati menyaya dzenyu. Techisvika mukati mekubata mhepo iyoyi ichada kuita sevanhu vanosvika mukati mekugara pamusoro payo zvechinonedzera pamusoro pewafi kuti pane vanoda kuripiwa vasina kufa zvakanaka. Asi zvichisvika kutaura zvese izvo inenge iri mufungo nokunongedzana imimi pachenyu. Soko randinoda kutaurirai hapana akaromba ba ipopo pachenyu. Ndo soko randinoda kutaurirai nekuti imimi pachenyu muri kupumhana. Hapana akaromba pachenyu apa, asi gadzirisai dambudziko riri kubva kudzinza randiri kutaura iri rezviro zvine chekuita nemachira euvhimi nezviro zvine chekuita nekuti pagore kana pamwedzi mukati memusha maizofanira kuva mechibikwa riri doro raizounganidza vanhu vamwe vari mhemberero pamusoro paizvozvo. Asi ndichitarisa ndikuona pamusoro paizvozvo zvinhu izvi vamwe vanosvika mukati mekuti hatichagoni kurarama nazvo kugara nazvo because isusu hatichazivi kuti zvaichisenza chii zvinogara zviri chii. Pazvinoda kuti zvigadziriswe pandinotaura ndepekuti Warapi wazhinji wanofunga kuti wakaenda ukaisa machira mumataka wapedza dambudziko. Kwete. Zvakafanana neni ndikauraya munhu nhasi, mutemo wemunhu kuti wandauraya ndoisa unoenda kumakuva asi nguva inokwana ndinobvunzwa kuti kuya kwaundiendesa kuya shamwari kooradzikwa asina kuda kubvunza pamusoro peupenyu hwangu. Zvinhu zvobva zvatanga kudzoka futi pakunetsa. Ndichireva kuti machira anogona kusvika mukati mekuti aparadzwa but pasina kuva paine nguva yekuti aparadzwa ba zvobva zviine nguva yazvinosvika mukati mekutena nekudzoka zvosvika mukati mekuvhiringidza sekubata kwatiri kusvika mukati mekuona maifanira kuva muine kunongedzwa pamusoro penyu asi maoko enyu asina chaakatanya. Tiri pamwe chete varume, zvandiri kutaura zviri kubatika here kana kuti muri kuzviziva here kana kuti hamusi kuzviziva here? Machira ndo atatisingazivi asi zvekungonzwa kunongedzana ndo zvazviripo. Ehe, machira ayo arimo mumusha, so yatiri kutaura hondo iyoyoyo. Pane imwe miteuro baba yamaakukandirana mamwe ematombo amaakukandirana imimi pachenyu. Ndanga ndichida munhu Ari kurwara wacho auye padyo. Mwana ndiye ari kurwara. Anova nenguva yaanogwina. Obva aita nguva yaanochaya. Obva ava aine nguva yaanosvika mukati mekupfidimudza maziso. Ndinoda kubatsira mwana wamai vangu. Muende mugare zvakanaka mumusha. Mune vamwe vaporofita vanogoda kubata nhoroondo dzekuputsa misha yevamwe vanhu. Sechikamu chiripo panapa, mune munhu wenyu wamama muchida kuti muda kuona kuti unobatwa here, tinongedze here, ichi here, handizvo here? Eh? Eh? Chandiri kuda kuti chinge ndichitaura zvinhu zviri kukonzeresa zvakuita kunge imimi ndoda kutaura zvakuita kunge imimi mama zviri kuramwirwa kana kuti dzimwe dzehama dzakutsveta pamusoro peimba yenyu kana kuti makuita sevanhu vari kuregererwa hakusi kuregererwaba asi ndaona matanga musati matarisa chinhu paita kupotserana kwemazwi makuru Asudurutsa dzimwe dzehama dzenyu parudo parudo rwadzo rwadzinofanira kunge muchirwirana imimi pachenyu. Munobata taurai. Chinonditambudza kuti ndizopotsere mashoko asina kunaka. Mwana wangu uyu anonzi asori musha mamuno. Chakatanga kutorambwa ndikaradzikwa panze. Ah, ndoda kusvika. Mirai, ndiri kusvika. Ndiri kusvika. Mwana abatsirwe Ndiri kusvika. pane kuwanza mashoko. Vari kutaura. Eh, ndiri kusvika. Uko ndiri kusvika. Ndiri kusvika. Chatiri kuda nda kutanga kuti mwana abatsiridzwe handiti kuti zvinhu zvidini zviite zvakanaka. Mwana zviripo zvekuda kuti anga achibetseredzwa. Eh, muchandotora njera mosanganisa nesalt yematombo. Njera. Zviyo mosanganisa nesalt yematombo handiti masanganisa nesalt yematombo mwana ogeza 3 days moa miine mukaka ster iya yamuchadziisa for 3 days mechipa mwana achinwa ichidziya kwe 3 days Imimi musha kwenyu kunodikana kuti kubetserwe. Kune hondo dziri kusimudzwa nevanhu vasikafariri kuva muine chinhu chinonzi imba chamungasvika mukati mekuti manongedza kana magara. Mune kutosimudzwa nekunenerwa kwedzimwe hondo kuzi uyo ngaende Asi unofanira kuva riri zimai rechikwambo mosvika mukati mekusevenzeswa nehondo idzodzo. Hondo idzodzo ndodzikusvika mukati mekuteera dzosvika mukati mekuenda kunorwisana pamusoro peimba yenyu. Izvi ndichitaura patoda kutaura pamwe pacho ngepekuti pechipiri ngepekuti zvatiri kuona mwana haasi wekuti haasi wemushonga. Ayo amashoko anobuda kuri kukanirana imi kwenyu nekuti muri kupindurudzana uyu akagumbuka uyu akagumbuka asi chokwadi chandiri kutaurirai ndo chokwadi chandiri kutaurirai endai mugadzirise pamusoro pezviro zvandiri kutaura muchapedzisira taura chokwadi kuita pamusoro pehondo iyo isusu panyaya yatiri kutarisa iyi hatitongi munhu hatiwengi munhu asi chiripo tinotarisa nyaya zvinhu zvobva zvagadziriswa zvinhu zvoita zvakanaka nekuti izvozvi ndichisvika mukati mekutarira awane chigumbu chandiri kuona izvozvi chiri mukati memwoyo mavo nokuti inini mumusha medu ivo vari kutorwa kuitwa bhini zvakuita kunga dzimwe hama dziri kuwaramwira dziri kuvatsvetera zvakusvika mukati mekunongedzwa kuzi pane uroyi wavari kusairirwa iyo pakugara kwavo tiri pamwe chete iroro ndiri kuti mune chigumbu mukati memwoyo menyu Chatoda kuti imimi munofanira kuchinura dzimwe mhuri dziri pano kuti muve muri chiro chimwe chete. Pachigumbu chandiri kutaura chiri mukati memwoyo ndo chinopedzisa chakusvika mukati mekufunga kuti isusu Tiri kuramwidzana, hama hadzichagoni kutiona. Kana tikati toda kukumbira mvura, hapachina kukumbidzana mvura. Kana tikati toda kukumbidzana ufa, pasina kukumbidzana ufa. Chikonzero chii? Pane uroyi hwamava kusvika mukati mekunongedzana imimi pachenyu husipoba. Ndozvinhu zvandinoda kujekerai. So kudare raMambo Mutasa mauya nenyaya yemwana, mobva mauya nemunhu wamanga muri kuti moenda kobvunzira kuti uyo ndiye ari kuitisa mwana urwere uye ndiye ari kuitisa vamwe vanhu mari. Ndo aiti inini zvandinoda kuti ndinge ndichita zvandiri kutaurirai chaizvo ndo zvatiri kuona. Musakaniswe, musapesaniswe ba. Ngatirape dambudziko richibva tichitaura pariri kubva. Mechida kuti murapike mugarisike, teererai zvinhu zvatiri kutaura. Zvinokubetseredzai pamusoro pemwana. Ndosaka ndakubvunzai kuti mwana anogwina, mwana anochaya, mwana anorutsa, zvese izvo kuda kuti tigadzirise pamusoro pedambudziko renyu. Saka inini ndiri kuti mumhinduro yamuri kudikanwa, uroyi huripo huri kuzenge uchitsvaga in short pamusoro penyaya iyi haupo. Ndo pandasvika right, ndo pandasvika mukati mekutaura chinoti mune chinotevera chedzinza renyu chisingadi kuti inini inge yakamira zvakanaka imba yenyu. Nekuti kana chirurwarisa pane mwana wangu chiri cheuku. Mirai munzwe, handisi kuti handisi kuti ndoda kuti mundibate shona yangu. Ndoda kuti mubate shona yangu. Ndoda kuti mundibate shona. Ndinopika nedzinza. Kana zviri zvekumba kwedu mwana wacho ngafambe. Chicha achitukwa kuti mwana wangu ndinorwarisa. Ambuya, muri kukurumidza kuita hasha, tererai zvandikuda kutaura. Handisi kuti musha menyu rwarisa iwa, asi iri kutevera. Muri kundizwa? Kutevera kwairi kuita yakusvika mukati mekuisawo confusion. Ndanda kutsanangudzira zvinhu zviri pachena kuti iri kutevera, not kuti iri kurwarisa uyu. Zviri kutova zviri kuti imimi chenyu chaichai munotova mitori nenguva yekutoti mutoshandiwe pamusoro pejambwa reminyama rezvinhu zvakagarana pamusoro peropa renyu. Zvinosvika mukati mekuti imimi zvoda kuti zvigadziriswe. Zvandiri kutaura ndisi kutaura kuti mwana uri kurwariswa nezvekumusha kwenyu, asi zviri kutevera zvinokanawo kuti wazoenda kupinda mumba sei. Saka tikatanga confusion imimi nedzinza rekwemwana munogona kutiza kana kusiya imba yacho. Saka imimi kana ichida kubatsiridzai tererai zvatiri kutaurirai. Chandotoda mwana wangu afambe. Mwana wangu ndongoda kuti afambe. Asi inini moyo wangu hauna kuchena. Ndinoda maporofita 10 kana 4. Mukana macho handina handina mukana ndobvuma zvinhu zvandisina ndobvuma zvinhu handiti munovarondedzera andiri ndobvuma here zvinhu zvandisina ndati ndobvuma zvinhu zvandisingazive kuna handibvumi zvinhu zvandisina Hamuna kunzi muroora, hamuna kunzi imi mune mweya. Handina kuti baba. Inini handina hangu chandinoda kutaura panyaya iyi kutaura. Imi matibatsira. Taita zvataita ndizvo. Kana ivo vaine ndingatopedza. Havana kuda asi vanzi vakakubatsirwa nekuuya kwavari nemauzviti kudiwa sei inobouya saka unenge uchida kubatsirwa unokana uchiti unoda kubatsirwa iwe uramba zaiwa uda maporofiti ten kana akauya ten acho ucharamba uchakuda futi baa Izvozvo kuti akamponetsi maporofiti ten acho ngaauye uri kuuyawo izvozvi ndiye anobhadhara ngaabudise mari yacho iri kudiwa apa kouya umwewa handiti vari kuti ava vaiti vakachiuya futi vamwe vangabhadhare mari yacho. Ehe, uyai ndikadaro izvozvo. Unayo zve handiti uri kuti ndikuda 10 here 5 vanoteera mumasure meava. Hama, mwana tinochengeta, mwana tinochengeta. Pamusoro pamusoro chakanaka. Ini ndokuda muchitaura ke mataura kuti mwana uyu adoshandirwa zvakanaka. Handiti ka? Ndirikurasika here zvaka? Ani mwana kanjera nechii nechii. Ndinoti mwana andoshandirwa. Right, imi hamusati matozozvishandisa. Maotanga kuti aiwa, toda maprofita ten. Ten chakanaka. One wacho, one. Wapachazosvika nine wacho kune mabasa. One tomboti ava havasi kuita. Ari kuda vamwe vari kuuya. Ngavabudisewo 200 vombotsveta apa pouyawo vamwe vacho vanoteerawo. Right, inini zvandinokwanisa kunge ndichiita in short, inini ndofunga nyaya yemapindiro angu ngeyemwana nehurombwa nemunhu wamamuchiti hurombwa aridi. Ehe, inini sekutaura kwandoita chiti chikonzero chemapindira mudare raMambo Mutasa, ndiri kutaura ndichiti inini hurombwa hapana, mandizwa. Chechipiri ndikutaura ndichiti iri iropa renyu, mandizwa. Saka paropa renyu iri kana pakabudawo mashoko ekuti uyu haasi mwana wedzinza renyu, makanyangadza. Saka ndiri kutaura kuti iri ichi iropa renyu. Ndochizova ndochiti kune hanzvadzi yangu kunodikana kuti zvibatsire zviri kukana zviri kutevera paropa zvino kuti uchagona kupomerwa chausina kuita chawaita, zita rako rinenge richingosvika mukati mekuti imba yako isava iine mufaro kana kugara kwakanaka. Ndo zvinhu zvandiri kutaura zvinozvigadziriswa apa. Saka izvi zvandiri kusvika mukati mekutaura izvi, mukatora 10 ini ndoona kuti sunungukai kuuya mubve mauya munovachinja kuita 10 ichikuramba ndakangomira basi. Uyu panongoti pane urombwa, ngatine tinotora tese. Uyu akati pakarongwa kwakati, ngatine chini tinoti ivo vana ndikubhadharisii, ndokuitai for free. 10 ndomasunungura kuti tiende waite basa ramuri kuda. Handiti Hapana urombwa, unoda kubatsirwa, hapana urombwa. 10 wamuri kuda iwe because Kana paine vanhu voita for free, handibhadhari. Handisi kubhadharisa ba, endei mutore 10 wacho ka, tomoenda. Kana paine munozi muurombwa ka, inini ndinamira ndirwana, handisi kumboshanduka ba. Ende zvandiri kutaura handisi kuchinja ba, musakanyiswe ba. Gadzirai dzinza renyu rinake, riite zvakanaka. Ndo zvinhu zvandiri kutaura chete. Chiri kudikana kuti mwana uyu aite zvakanaka, chiri kudikana kuti imi mugare nyinga yenyu zvakanaka. Ndo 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 mhepo dzatiri kutaura dzedzi. Saka ndinoda kuti zviite zvakanaka hanzvadzi yangu. Kwete kuti kupinda ba. Ah, sorry. Saka inini ndinongoti vana changamire, inini ndinongoti vana changamire, pamhinduro dzezvinhu zvanga zvichidikanwa ndajekesa. Mwana wa munomuziva? Mazvita henyu. Ari apo. Ehe. Andi mamuona? Pazvinhu Eh, maiziya mune rudo mamusika uko mwana. Inini ndiri kuti pazvinhu ndajekesa. Mwana ngewedzinza renyu, itai zvandataura, mwana afambe aite zvakanaka. Mukadaro akapedza 2 weeks asina kuya, muzonditsvake kuti weshamwari paipai waiti iwe. Mazvita. Kutsvakai. Eh, mazvita. Saizvozvo isusu. Aiwa, vanoenda vanosenzesa Handitoti mukaka nenjera. Ehe, munosenzesa zvoita zvakanaka, hapana muroyi. Endai. Sote mabhonzo. Ehe, nemabhonzo. Endai mogare zvakanaka, muregere kupumhana nekuda kukaniswa. That's why muri kuona kuti mambo aona kuti dzokai kwamaifamba kuyaba. Mazvita henyu. Ai, totenda tisu. Saka isusu taikumbira kuchibvunza, tinodzokazve here ka? Ah, mune makuona avo purisa vamambo, ndo basa ravo. Tinodzoka here tinopinda zvatabva nazvo? Ah, kana madaro matisunungura.